Damira pamberi pedara Mambo mutasi. Damira pamberi pedara Mambo mutasi. Zvese taura chokwadi. Zvese zvataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari atimbatsirawo. Mwari ngamubatsirawo. Pamusoro yeshangano. Zita rangu ndinonzi Tauyawo Nyashimbo. Ndakamirira murepa Nyashimbo. Tine mwana wemukoma wangu. Dangwe romba medu. Anzi Wedu Nyashimbo. Wakapara mhosva. Akauraya munhu pamutare. Saka takazoenda kune munhu anga akauraya kwacho kumusha kwake ku Plum Tree. Tasvika ku Plum Tree. Takasvika tikapinda mumusha tina baba newakoma umwe tatinavo. Tapinda mumusha mavo wakatanga kumboita chivanhu chavo chavanoita ukoko ku Plum Tree. Tapinda kwakauya mumba mavo matakapinda mamune chiremba wawanga wanaye. Saka wakangoti isu musha medu tine zvemo, tine ngoziwo dzedu dziri muno. Imi mune zvenyuwo zviri kumusha kwenyu. Saka imi tiri kuti imi muendai munofambe, tichasara tifambawo. Tozoita sei? Tozoya tosangana. Saka tabva ukoko, I think shoko rakasvika, rakadzoka kumusha kune vamwe vanga vasipo. Ndo zvataurika kune kwatakapara mhosva. Saka zvakazoitikawo pane muzukuru wangu akashaika. Saka pandakaenda kurufu, ndakazoenda ndikataurana nababa. Ndine mukoma nevamwe ana tete. Tikavatsanangurira zvakaitika zvacho patakaenda ku Plum Tree. So ana baba patakataura navo, ana baba vese vakaita se vakabvumirana nazvo kuti aiwa ngatite se tinofanira kufamba. So tikatati ana baba wabvuma. Tobataenda patadzoka hedu kwataidzoka. I think pakapera kana isiri 2 weeks or so. Patazonzi kukazoya shoko. Tukanzi ana baba vari kuti vagara sana baba. Vari kuti sachiaitise hatisi kufamba. Saka isu nyaya yedu ndeyekuti tiri kubvuma mhosva yekuti mwana wedu akapara mhosva pakapondwa munhu. Ava vari kuti tifambaiwo tisangane so that tigadzirise zvakaitika. Ndo pane nyaya yedu Mambo. Vana baba vacho changurambira kufamba kuti here hatidi zvekufamba kana kuti nyaya yawo iri papi. Because kana muti mimi muri kubvuma kuti zveshuwa munhu makadi makauraya. Makatoenda kumurira makaurayira iyoyo mukazvipira. And it means you are quite sure kuti mwana wenyu ndiye akauraya mune mhosva. Saka imimi kana maakunzi endai mofana chikutaurwa pa kungotaura verification kuti ndai moverify kuti zveshuwa isusu zvatinazvo kuno nemi zvamuinazvo zvakafanana here kuti muripe muri kuziva kuti zveshuwa chatokuripa ndizvo of which is correct. No one knows because ramazwa student what is tinoze lungozi. Saka kuti tizive kuti iri kubuda yenyu iri papi kana tiri kubuda sei hatizvizivi. Saka chibatsira kuti endai weyu tioendawo then tadzoka toti zveshuwa tese tadii tawira. Saka dambudziko rana baba varipo vana baba ari kuti vakamira vana baba vacho. Baba mukuru wacho ndiye mwana baba vacho. Shuwa wakuru wacho ndiye watuda. Damira pamberi pedara Mambo mutasi. Damira pamberi pedara Mambo mutasi. Zvese zvechokwadi. Zvese nditaura kuti chokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Kana ndikasabatwa nemhosva. Mwari atimbatsirawo. Mwari ngatibatsirewo. Muzukuru wakakana nomukomana. Zita renyu first. Zita rangu Stanislas. STANISLAUS. Muzukuru uyu wakakana nomumwe mukomana ndokusvika pakuuraya. Wasvika pakuurayana takabva tazoenda kumusha ku Plum Tree kune mwana kumusha kumwana wacho. Tikataurirwa kuti tikabvuma kuti zvakaitika. Zvino todii kwanzi imei mufamba iwo wachafambawo
Wokumusa kwawo ikoko wachazotidaidza kuti chiuyai tiende kumusa kwacho totaurirane kuti pane muripo obviswa muripo. Okay. Ndozvo Ndizvo zviripo. saka zvomakaziendai mufamba makafamba Hatisati tafamba. sei musati matanga mafamba? Tati kutsvaga mari kuwana kuti vatope mari yekweyo. Zviro zvakazoshamisa ngezvekuti takazonga takuti uyai kudai kwamutasa. Zvakaitira rini Zvemwana izvi ngafunga kuti zvinezvi kwautaita oromose iye. kumabva kwana kune kwamakaurayira Plumtree makabva rini? Plumtree takabvako tibva Makabva rini? Makabva gore ripi? 2 years ago. Hazvimake sense kana muchiti makabva ku 2 years ago asi muri kuti munhu akafa yeye ako muri kuti Handioda zvakatora Mambo. Vakafa rini? ndati ndabvunza kuti munhu akafa rini mukazi ehe ako ndochiti makazi pamakaendako makazi chifambai rini mukati 2 years ago saka muri kuti Makafamba munhu asati. batsirai baba pamatesi yes batsirai baba pamatesi Zita renyu. Ndini David Nyasvingo. Ndikaiti batsire baba ndifunga vavhinikika pamadheti. Dali pamusoro idali. Nyaya yakaitika muna 2023 baba chamuita zamwe na November 2023. Saka takatora nguva tichiedza kupushana newemhuri anga akamirira wandaigona kubata mamutara. Tikazowirirana musi wa6 April 2024 ndopatakazokwanisa kuenda kuPlumtree kuti tinonyaradzana nekubatana maoko nekutsvaga way forward. Ndofunga ipapo ndopandingabatsira baba. so chakanda kuzwa chacho chekuti kana utotaura kuti makaenda 6 April 2024 apa we're almost into April again saka i10 months munotsvaga mari ndizvo mundaro inyaya yemari here because toda kutibatsiranika kuti titaura nechokwadi ndokuti zvinhu zvedu zvikurumidze kwedini kuti ishu ndeyemari here kana kuti pane zvimwe zvisiri mari ukuti tikati imari handifungi kuda baba Kangamira. nyaya yenyu yekuti hamukufamba mhane gore musingafambi inyaya yemari chete here kana kuti pane zvimwe zviripo? Inyaya yemari. inyaya yemari saka nhasi uno pakauya anopa vana vese vakati mari iripo munofamba Wakati pariri ndofamba. wakati mari iripo vanofamba munofamba aiwa musabvume zvekwedi musazvimanikidziwa because mukazvimanikidza mozotadza kuita zvotawirirana muno isu tichazotsvaga kuti kana makati muri kuenda maenda here kwanzi kudii because chatikuda isusu ndechekuti mukatarisa ngozi haisi kuafekta imimba Kubata vanhu. wanhu wakatagetwa nengozi iyoyo wanhu saka zviri kwamuri zvinoda kuitira vana utsinye here kana kuti kana paine zvamusikuirana nazvo zviri nani kutaurira vana vazive kuti vana ehe munhu akafa zvisho asi hatisikuirana pakati then nyaya yogadziriswa once and for all pane kuti muende mozofamba maa kuti mambo ndiye akandimanikidza kuti ndiende asi ndakanisikana izvozvo hatizvo ndosaka kuti isusu imimi kana muri kuti muri redi kuenda handiti hapana chakashata kana iri ishu yemari handiti mari yemutaura nezvayo yanga yambonzi marii Ndongo katataurira kuti titobvisa mari. asi chakatika kubva kwamabva kuPlumtree chakati imimi sana baba newana mataurirwa kuti ndai mofamba
chakakutarisai kuti mabva kupula muti mumbogare pasi muchironga chii because kaitireke imuratidza kuti after pula muti hamuna kubvira mazomugara pasi kuti muronge kuti taakudii makagara here after pula muti takagara tabva kupula muti takavatika kudura mumusha kuti ndiro zvaitika Alright, pamakaronga makurukura makanzi mari yemuri kuda imari iri kunetsa ndinombotara kuti apane pakambotara kuti imari saka imimi mari saka mari yemambo kutsvaga imimi yava pakadira ndeipi andinoundavaipa mati imimi chakati musaende kofamba inyaya yemari ndochibvunza kuti mari yacho yamakawirana kuti mubvisa mari yakati imari iyi mukati andinaombotaura nezvenyaya yemari ndochitika saka mari yemambo kutsvaga imimi mamumbotsvaga ipi yavakamirira tatiri kutsvaga mari yekuti tifambira mari Dora. Azirei baba. pamusoro mambo zita rangu tonzi Clemens Nyashu. I think zvataurwa zvese pane zvakaitika ndizvozvo. Zvakaitika patakabva kuPlumtree, takataura nana baba tikati nana baba hatifambei. I actually spoke to baba. Baba kuti hataenda tese kuPlumtree. Tikati nyaya ndoiri. Ivo vakati patakabva kuPlumtree vakati ivo vakudzoka kumusha kunotaura nevaning'ina vavo. Vaning'ina vavo vana vaning'ina vavo 4. And then panapa vaning'ina vavo 4. Saka vakati vachataura navaning'ina vavo todi toita nearrangement yekuti tifambe. Then what happened is a week vadzoka kumusha vakazondifonera. Zvikanzi no Clemens, isusu tagara pasi nevaning'ina vangu taona kuti zvekufamba zviri kucreata friction in the family. Vanhu vakutanga kunongedzana and so forth. Saka we've decided kuti kufamba imimi kana muchida yenyu, meaning myself and my brothers and my close family, famba yenyu, but isusu tinozokubatsirai pakudi kana pauda kuzokwamuripo. So the issue yemari, to actually expand pane zvatano Mambo, pa issue yemari, what happened is pakaitika nyaya iyi family yese extended family takataka kucontribute mari, tikatanga kutoichengeta kuna bauni vamwe bauni Wedu muning'ina wana baba, tikati bauni michinchi taibvesa muchengeta mari, but taichengeta mari tisina a figure, tichiti isusu tichazonzwa kana towns taakufamba mari yachinodiwa imari kana yatinge tacontribute iri shoma, then totsvaga toedera toisa imwe kuti ikwane. So the issue yemari, to actually answer this question, it's not an issue. I still yakatadza kufamba. Nyaya yakatadza kufamba inyaya yekuti ana baba edu vanga vasingawirirani. Among them, from zvandakanzwa ini ndezvokuti vamwe vakati isusu hatichafambi takuenda kuchechi. Tikati aiwa kana zvirizvo, then vari kuda vacho, we even offered kati saka vari kuda vacho havafamba ngatifambe neivavo. Then tozodzoka todi toudza wese kana unenge vasina kuenda vacho watoudza kuti ndozvataura. But then baba vakazondifonera inini, I'm going back, vakazondifonera vakati aiwa isusu tadecide kuti hatisi kuda zvekufamba. Saka because zvinoita some unnecessary issues which we don't want to deal with as a family. So ndo nyaya iripo. Saka ndo zvakatadza kuti tifambe. Up to now tachingoita that tug of war yekuti tiwirirane kuti tigone kufamba. Right. Issue iripo ndeyekuti munodhira ne1 issue hanzo. Saka kana muchifamba muri kufambira 1 issue. But zvekuti vamwani zvinhu zvainazvo mabhashi mavo zvavakusvika kuti zvinosvika zvimwe zvabatwa, it's another issue. Because mubatsiri hamusi kuenda kuti mubatsiri akuvhundunyire izvo zviri mumunhu. Aiwa, muri kuenda kuti mubatsiri aite sei, akusimudzirei nyakufa chete. Kukusimudzirei nyakufa chete. Nyakufa wabva kutaurirai zvarudini zvaruda chete, dzimwe dzese haabati unless kana munoti mimi
mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva dzakaburitsa kuti mukomana aite akambobona kuti pamwe mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva saka muda kubva mateka advantage yekuti patiri kuenda nevarume avo tobva takubatira ipa. Yes. So isusu issue yedu kuti isusu no, let's deal with one issue at a time. Ndo kuti varume havasi comfortable. Havasi comfortable. Why? Because umwe naumwe ane bhachi rake. Saka umwe naumwe aringofungira kuti ndikasvika pamukangu kandinako kerake kaya kachabva kazi ndo kakonzeresa. Kana kuti isusu issue yedu kuti kana taenda pamubatsiri muri kuzwa baba Mambo Stanley. Issue yedu ana baba, understand this thing. Issue yedu yamuri kuenda nayo pamubatsiri i1 chete. Hamuzi kuvhunza zvimwe, muri munodhani nyaya yemufi chete. Chamuri kuda i-confirmation. And because apa chokwadi munacho gari muri kuziva kuti makauraya. Kuti makauraya mudini muri kuzviziva. Asi chama kudamba kuti mufi yakupei direction yekuti pamuri kuenda kuplan tree and ndichada chakati nechakati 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 nechakati. Avo vari kuplan tree vachifambawo vachataurwa futi the same thing nemufi iyeye kuti ayo inini chandikuda ndikuda chii chakati nechakati nechakati. Zvobva zvadii? Zvobva zvafanana. Mazwa kuti chinhu chamuri kusenzera mese chinhu chii once. No nyaya chete iripo. Fear of the unknown. Fear of the unknown. No yakukuita sei? Yakukwadzai. Wozwa na baba makumwa pamwana wakurongerai. Aiwa. For now you are safe. Wana baba. Pari kuenda kutaura nyaya yechi yemufi chete. As if the need arises. Kuti mabhachi mubvise. Yaimwe futi change. As for now, wana baba, play your part as fathers. Sekuenda kwa makaenda kupi kupamti chipedzisa kanyaya. Saka kana makuti hamuchadi kufamba asi makamboenda kupamti. So it means kupamti makaenda ndajurese. Hamuna kuenda nemwoyo wenyu wese. Pamakaenda kupamti. Makaita zvokuti todini. Chekuita hapana ngatimboende. Since kupamti yanga isiri nganga. And they were surprised kuona mwenye nganga mukitchen. Vamafunga kuti nganga iri mukitchen mune chatifumura. Ndo saka musadudzu kwa plumti. I'm not surprised because vama kuti ngatidzoke futi plumti. Vamwe vachati magumbo rangu rarwadza. Kana kuti mai haasi kuzwa zvakanaka. Aiwa, itai chinhu chiite sei? Changa pamusoro. Zvazvisina kunaka here kuti mufambe pamwe. Ndikutarisa kuti imimi zvamuchaudzwa muri kuno zvinonofanana here nezvamuchaudzwa vanhu vari kuBulawayo. Ukufamba mese imi mhosva yenyu makabvuma gara nditi muda kuti mufi ataure zvaari kuda kuripwa. Handonyaya muri kuda zvaingotaurwa muri pamwe. Patakaenda I think wakanatsotsanangura zvakajeka. Wakati reason yakati isi tine zvinhu zviri mumusha medu regai tifambe tega handiti. Wozo wakati wakafamba pawo wega. Wakati nekuti mune zvenyu idai munofamba penyu mega. But patichazosangana handisafambawo iwo afambawo. Patichazosangana kuplumtree vanoti vanomutsa mufi wavo handiti. Havasi vanotaura zvavanoda. Vanomutsa mufi wavo, mufi akamuka ndiye achataura kuti zvakamira sei kuti ari kuda chii. Pamwe pacho anogona kutaura kuti hapana chaari kuda. So iwo vari kuti aiwa iwo vakati kwenyu because munhu akataura hatisirisu. Isati akangogarawo mbomwe. N'anga endo yakati kwenyu imimi mune zvekumusha kwenyu zvakonzeresa kuti mwana wenyu apare mhosva iyi handiti. But weduwo mwana musha muno mune ngozi dzirimo because prior mwana wayo afa mukoma wake akauraya off the same way. Gore ranga rapfuura. Saka vakaita gore. Saka ivo vari kuti isusu tiri kuziva situation yedu yatinayo handiti. But imimo mune problem. Mune ngozi dzenyu dzamunadzo. Saka endai mumburuka sezvenyu. But pamunouya tinosangana. Pavakataura kudaro tese takagutsikana kuti zvavari kutaura ka vada kuti tese tisangana.
vana baba vanofamba nyaya dzesikude root cause nekati mukomana ndopane nyaya because isi ndo zvataura uchiziyawo isi ndo zvataura uchiziyawo because ana baba patataura navo vakatanga vabvuma because ndakataura navo vari vese vakabvuma vakati tinoita se tinofamba hapana ishu yemari yakataura handiti but ndazobva ndaenda ndakazonzwa mukoma kuti aiwa ana baba wafoni vakati tata tiri kufamba but ana baba vachadi kufamba but isi sevana nawo takuchiti aiwaka kana pane chikonzero chiro chakaita kuti mwana aiteka ngachibude pachena mhosva tinayo hatiswirambo but chikonzero chirechi chikasagadziriswa kozvikaitika futi ticharamba tiri vanhu varingoita basa ringofamba chinoe saka chatonga tada kuziva ndechekuti kana ana baba vachiti havasida kufamba ishu nemari ishu haise mari kana tatenderana nazvo ngatifambe ngatirege kutowestirana hedu nguva tongada kukumbira mambo because isisuka hatizivi kwekuita se kwekuenda moti padirection kuti enda yapo totobva tatongotanga kutongoenda tizive kuti zvakamira sei. Vana baba muripo ngatisatenderereka ukatotsvaga vanhu vasipo panapa muripo michititaurira kuti chikonzero chamusirikufamba ndiani chamusiri kudira kufamba vana vari kuti ngatifambe ndimoramba chitaurirai kaivimi vana vacho kuti chii chinhu chamusiri kudira kufamba one by one mese muripo titaurire muripo wacho arikuda kufamba kuti ndiruda asi uda kuti pachikonzero uyo wemari ndekunyeporwa vanonyema mari yakunda pamusoro isangamira ini ndinoitwa vitarisi atirarame nyasvimbo ini nechitendero changu ndakatamirwa yekuti handiendi kun'anga asi kana wada rubatsiro ndinowapawo asi ini handiendi kun'anga yainikubatsirei baba vanhu vakawanda ndo kwatinorasika munozwa musanyepere mwari muri kunotongwa namwari nenyaya yekukunyepera mwari crying louder than the bereaved kuchema kudarika wafirwa ndo zvamuita mwari ndiye ane mwana akafira pamuchinjikwa kutiponesa chii tese kufira zvivi zvedu tese asi mwari haachemi muchembero wamwiri maakuchema kudarika mwari wacho imimi murunzwa n'anga nesvikiro zvinhu zviri zvakasiyana murunzwa baba ndikubatsirei svikiro haripi mushonga chinopa mushonga in'anga svikiro harirombesi chinorombesa chii kwamuri kuzoendai hamuzi kuzoendai kun'anga ba muri kuzi endai kusvikiro rikubatsirei kusunudza munhu uyu mubva mataura iro richitaura nemunhu because svikiro nemufi communication yehe departed nesvikiro iripo iri open saka svikiro rinenge richitaura on your behalf vanhu avauya shamwari yore guru wangu ona zvazodai tiri kudini nenyaya yako tiri kuzoti takakanganisa takadai iwo todini wachitoita conversation imi makadini mabva ipapo hapana chekwanyora hapana amwa mushonga hapana mangoudzwa chete what you are supposed to chete saka ipapo munotaura kuti chakubvisai bhachi reubvui chii hamuna chinhu zvamaita mambo hamuna kubvembeswa fodya hamuna kuita sei chenyu kumbosvika kudai wari kubvunzwa wakati wakagara chatiri kudai isusu ana baba kuti chii nzeve dzenyu dzidini dzizwe kuti zvataurwa apa ndizvo here okay saka zvakadai zvatopera hapana chekwanyora hapana adini hapana mukona izvi zvekuti chitendero wakawanda uri muno ndozvisa kupisisai mudenga mark my words
wakawanda wenyu muri kunochira chinhwani chekunyepera mari. Ndiro dambudziko renyu. Wakawanda muri munomu ndiwo kachire kamuri kuita. Munopfeka mabhachi ekunyepera mari, munogwadama nemabvi ekunyepera mari, munoshamatata nendimi dzisingaexisti muchinyeperani mari, munoregera kubatsira vanhu vanozinda bana mari. Batsirai muchinyepera kuti mwana wangu hazvidi. Mwari pese paroda kubatsirwa anoita sei? Batsira. Nyangwe Bhaibheri rinotaura wani, there are more blessings in giving than receiving. But imi muda kukomborerwa nekuita sei? Nekutambira. Makataurwa nemashoko nevana zviri kunetsa kwamuri zvatokwana. It's okay, ndini baba, okay, ndazwago asandenda. Wapa here kana kuti watora? Watora mashoko asi wadzorera here kuti mashoko abatsire vana? Hauna. Asi woenda kuti musi wesondo muzita raBaba nereMukuru neremweya mutsvene. Amen. Wodzoka kumba satisfied kuti I'm a Christian. No. Mukaerenga Bhaibheri kwarinotangira, endai kuOld Testament. Kune maprofita aiko ana Elisha, kuna ana Elijah. Asi munoziva here kuti shawi raElisha kuti ribude, chii chaifanira kutanga chaitwa? Paifanira kutanga paridzwa hosho nengoma kuti shawi radini raElisha ribude. Shawi riri recognized nani? naMwari. Munhu uyu ane kazita kake kechirungu ainzi a minstrel. Minstrel ndiye munhu angaine basa iroro rekuti Elisha wagara kuti shawi ribude. Keche ngoma keche. Asi imi nhasi uno munomira pamberi pangu muchiti hamuridzi ngoma. Saka Bhaibheri ramuri kuerenga nderipi? Bhaibheri ramuri kuerenga imimi nderipi? Musachuze zvamunoda muBhaibheri, mosiya zvinoda Mwari. Torai muBhaibheri zvinoda ani? Mwari. Ndiko kuti murarama. Mune rufu imi, maoko enyu ese akasvipa, maoko enyu ese akatsvuka, onekanya tsvimbo. Wedha ndiwo akabaya nebangara ndiwo akachaya netsvimbo kana kuti ndii. Asi maoko enyu ese mhuri adii? Asvipa. Zviri kunzi chichenesa ichi maoko enyu kuti vana venyu vararame zvakanaka. Moti inini chitendero changu achibvunza. Vana ava vari kuuya kwamuri havasi vana vaMwari. Saka chitendero chenyu chisingadi kusevha vana vaMwari ndechipi? Ngatisahwande nechii? Mwari wekuAnglican ndiye Mwari wekuMethodist, ndiye Mwari wekwaMwasha, ndiye Mwari wekwaJohani Marangi, ndiye Mwari wekuMasowe. Murunzwa? Dai kuchechi ka yaizi chechi haichinjwi, chinhu chiri chisingachinji. Muna musisani mapostori ari kujaiva bai. Takakura chinzi mapostori auri TV, haanzwi radio. Asi izvozvi mupostori asina radio kana TV mumba make ndiani? Mupostori asingaoni bhora ndiani? Ngatisanyepere kuziva zvatisingadii, zvatisingazivi. Nyaya iri apa iri very simple. Hakuna munhu akunopiwa mushonga, hakuna munhu akucheka wanyora, hakuna munhu kungozi tauya semhuri. Togetherness. Kongogara dai, korotaura waziva dai, buda shamwari watini. Muomba mataurwa kuna, then you are dead, zvatopera. Ko kutya chatikwatara unekaturikwa. But 24 now, don't think about katurikwa wana wako. No. Katurikwa wako chimbozitana kana nguva yako yekuti katurikwa wako adzikiswa yakwana
ichaita sei ichakwara, but not now. Izvozvi tiri kudhira nehwanji izvo yemukomana yopera. Mukaona munhu uyo anzi anuyo watinoshedza panapa anzani chiremba uya Ngosanjera nevamwe. Ngosanjera hachiri munhu nyora. Mune munhu amakazobata pana pakapechekwa nyora ndiMgosanjera aripo here? Kana kubhimiswa po here uripo here? Kana kupiwa mushonga wekuisa muhomwe uripo here? Hapana. Why? Isvikire haisi mwanga. Ndivatati baba mudini ipapo muzwisise kuti difference between n'anga nesvikiro zvinhu zviviri zvakasiyana. Chitendero chenyu hatisi kuti budai muchitendero ayo, asi ndiri kuti pamune muchitenda kuna Mwari itai muchiverenga futi magwaro ani aMwari muchiazwisisa. Alright, izvo makaenda kuPlamuti mukasvika mumba muine n'anga, makasvika muine n'anga kuPlamuti makapinda here mese mumba masvika kuti makabuda? Kati asi mumba makapinda here mese? Yakaita sei? Magara mumota iyo n'anga pane akabuda here kusvika yapedza kuti zvakaitaura ndizvo. Ko kana chitendero chenyu chisingabvumisei musina kubuda muda makabva mabuda ndamuwirira ndo because maifana kuti kari ngakaimona chedu hachibvumi andizvo. Isusu tiri panze hedu pawindo tindozwawo zvamuri kuita, itai takamirira tiri panze tiri, asi makazwa kusvika zvipere makagara. Ndo pakabva fiye yenyu ipapo yekuti kataurika kuti munhu tokaswa kubatwa nezvimwe zvatinoda kubatwa, of which is not right. Zvinhu zviri simple baba. Hapana munhu akupiwa mushonga, hapana munhu, murongopiwa guidance kuti nyaya yenyu chiita izvo kachiita izvo. Saka muri kuti izvo zviri right now because ndinoshamisika navanhu vakawanda baba vanoti aiwa ndiripo, I can give you my kombi, ndokasa kupai mari yekuwedzera kana pakazi pakudiwa mombe ndinotenga mombe, pakazi kudiwa mbudzi ndinokupa ichi mbudzi. Saka uri kuti ukapa mbudzi yekunoshandiswa kuripa ngozi, whether uripo kana kuti haupo waripa ngozi, whether uripo kana haupo mari yako yakamirirani iwe, contribution yako iyoyo ndiyo presence yani yako. But you are saying you are willing to contribute in any way, and meaning kuti mumwoyo menyu mune munhu wamuri kunyara kana wamuri kutya kuti wakazozwa. But for your information ndikutaura maprista akawanda mazuva ano arikuparidza nyaya chikristu netsika, ende pese pari kuvigwa munhu mazuva ano nepaizo munozwa mufundisi anoti wanhu waMwari wayo pangu inini sevhisi yangu chechi ndadini ndapedza, chiitai zvenyu zvechiwanu chenyu. What does that mean? Simple. Taurai zvamambo taura nobati. Yes. maka definition matsananguro yapinda musoro kana kuona Mwari wari muno mudaro wazvinzi kana dai kuota some dictionary svikiro nen'anga zvakasiyana. Saka wari kuti tiri kuda kuenda kun'anga hauri kuti kuenda kusvikiro kana riri svikiro prepared kana ari matsanangura ngotera mashure mangu ini namabvunza kuti chikonzero chokuti kuenda James yatsvipa togara sei James yatsvipa uyu mukoma wangu ndiye mukoma wangu uyu ngotera mashure mangu ava vanhu vari kuda muzeka isu hatinomboti toda kuenda kun'anga
takati hatifambi ende tingodaira kuti takakomborerwa ngokuti vari kupura mutiri wakanga wakasununguka wakati uyai nyakufa uyu uchataura kuti ndiye here wakandiuraya uyu kana kuti ndomwe sepanhu pakanga pakawanda wangu zvino kushezouya kuna ava kundotsvedza isu kuzvekufamba hatidi ngoti takudi takuna mari nyakuuraya ambori izvozvo akauraya wacho izvo ari ndati nyakuuraya aripi wakauraya wacho Mzai baba wacho baba ndiye baba une mwana wakauraya baba waweni weni uripi ini ndini baba waweni noitwa Nyatsvimbo Charles. Weni wakatiza apakaita nyaya iyi, saka kwari kwacho ini handikuzivi kuti wakaendepi, mupenyu here kana handi mupenyu here, ini handizvizivi. Saka ndiwo mamiri akaita nyaya iyi. nhandawariti kuti iyazve kana weni wacho atori kunze here kana kuti ari papi because handambozwa patozi weni wacho urapo. Saka kana yakadaro it's okay. Saka ndikuti baba wekutanga wati it's okay, baba wechitu wati chii, imimi it's okay, baba wechi3 taura iti imi uchipogara pasi kudaro imi mataura kuzwa kuti ndodzi Michael Nyatsvimbo mabrothers awo ndiri wekutodisira. Ini chinondinetsa ndezvekuti hati tinogona kufamba kana mukoma wayo akangati handigoni kufamba asi anga asingamisi pakuti tirege kufamba, taingofamba tiri watatu hatiri 4. Uyezve tinoda kunyatsonzwisisa kuti mwana uri kunzi wakabatwa mwana uyu paakaponda munhu abva andiswa kujeri apo kuremind, asi kuzobva kuremind apa hatinazozwa kuti zvakafamba sei. Asi iye zvino tiunzwa kunzi ari kunze sei akambosvigirwa. aiyo zvinoitika kutenda kwamba kana akaenda kukoti anokwanisa kwakapiwa bheo. Saka apiwa bheo wobva atiza ari kunze. Saka iyo zvinhu zvanenge anyinzi akaskipa chii, akaskipa bheo. Saka watoo nemhosva, kutoni newarrant of arrest yake yekuti paanongoonekwa kutovhariwa because haana kumita maconditions ebheo. Because bheo ino unopiwa maconditions ekunzi takubudisa bhadhara mari yakadini yakati as surety. Anditi wabhadhara mari ungati of court as surety. Anditi wobva wanzi unofanira kuuya kunzvimbo yemapurisa uchiripota kuti uripo musi weWednesday wega wega neThursday yega yega neFriday yega yega nenguva dzakati. Saka iwe unongoenda kukamba yemapurisa ikoko kwaunenge utaura kuti uripoti, wosvika uchitaura kuti chii, ndiripo obva wamaka, ndiripo obva wamaka, uchimirira kuti nyaya yako izopinde kupi, kukoti kuti uzopiwe judgment. Saka munhu akabudiswa ipo pabhadharirwa bheo ndo pane nyaya dzevanhu vakawanda because munhu anobva adini, obva atiza, obva atobuda munyika, woenda kuSouth Africa, woenda po. Asi kana atodaro chete atobva atosvika pa-wanted persons list yekuti akutotsvaga nemapurisa because paanongobatwa pese hapana negotiation, wakungobatwa nekuisa simbi dzemumakumbo nedzemumaoko, wobva atopindwa ungati atoone another charge pamedha yake, atoone imwe charge futi pamusoro. Saka ini ndikuti his whereabouts handiti harisi dambudziko. Dambudziko redu izvizvi right now nderekuti uyu nyangwe tisakamuona kana kuti tamuona, toda kugadzisa dambudziko riri pai raakrietera muchii ndo pane mirai imi pane zvamusina kutaura. Aiwa nditaura baba awa imi hamuna kuti paposition yenyu kuti mukazibudai apa mokudini pekuti Zokoraya zvakaramba muri kufamba muri kuda here. chaizvo Ndopane nyaya indai bambo vari pamberi vacho akupambo pamusoro ichangamiro. Zita rangu ndiDavid Nyatsvimbo. Ndinodayira kuti tsumo yamashandisa yekusha kati kwechere kungaoneka katurikwa
pakati pedu pane wari kusha kufamba, nokuti takazonzwa vana vava kuti vana baba vakaramba kufamba zvatisina kubvunzwa. Ini pache zvangu handizvizivi kuti ndakaramba kufamba. Saka munhu wani akangofunga kuti ganditaure hapo kona. Saka munhu wani unotonga mhuri yese. Aiwa, it's okay. Ndazwa baba muripo. Right, ni nyaya pera. So, imutaura baba. Ndiri kuda unokuti mwana pataura kuti baba mukoma wedu ndiye wa baba wedu sisi. Sema zvatinenge tinazvo tunoenda kunani. Baba ndiye wa baba. Baba wedu hapasisina. Baba tirikutamisira nezvakati. Zvino akanzoti baba haafambiba. Inini kaingoti ari kuda chikonzero choti ari kuda vangechii. Tatorirana baba. Baba wati kusvikira kwatukuenda ndikuenda. Ndozvataura. Handizvoere baba. Baba wati ndatoredi. Saka imimi don't worry. Tauchiti isusu wakomana kuti kubatsire kuti zviite fast. Clarify confirm yapo mukomana. Right. Mukomana achisvika ka. Mwamatongobuda mwenda pasera. Mwamatobatsira. Yes, Mambo. Okay, Mambo, ndada kuemphasize also on one point. The problem nemhuri yemufi. Vari kuti iyo kutiza kwaita mwana wedu, it's a problem to them because vari kuti at least iwo kuti vanyatso kuona kuti sisi we are remorseful. Vaida kuona kuti vaida kunzwawo kune munhu achakapara mhosva. So that one is also an issue kuti iwo vari kuti blame kuti imimi wenyu ari panze. Saka how then do we actually talk to each other? So there has been a delay because of that issue. I don't know what is Mambo weko kukunzera kwanza dibidi. Ndiani mambo wacho? Dibidi. Chakaisi tsara zvakanari bidi, I will talk to bidi. Okay. And so that I control one or because obviously issue matemba. Issue materials. My emotions. Yes, my emotions. But inini amekuti imi makatokwanisa kusvika pamba kwagamushira ine. So it means kuti dambudziko rekusvika kwa hamuna dambudziko. Izini chataura namambo ikoko ndichagire kuti mambo ikoko ndiani ndobva ndataura takubatsire paite chii pasaite tuma issue dzisina basa. Inini sababa yemwana ndine shungu yakakura maningi yekuda kuziva chikonzero chakazoita kuti mwana wangu asvike aponde umwe mwana we1 kusvika pakufa. Ndichipapo inini personal, I don't like that statement. Inini personal statement yenyu handidi handifariri. Why? It's because indirectly you are saying something. Indirectly muri kuti mwana wenyu pane akakonzeresa kuti mwana wenyu azouraya. Saka izvozvo hazvina kunaka because maakutonongedza mune munhu wemakutonongedza kana kuti maatone suspect already, which is wrong. Imimi semuridzi anditi chachakanaka kuti mimi just watch and listen. Anditi muona maevents achita sei achita unfold. Musatsvage zvakawanda because the truth will come out. Chokwadi chinodii because pasviko richasumudza mwana richitaura anotaura zvese. Kana kuvhunza mubvunzo munomubvunza zvese zvinobuda. Yes. Kana vanhu tiri kutsvaka konzero handifungi kuti tinofanira kunga takatemerwa kuti chikonzero chenyu munofanira muchitsvaka makamirira apa asi uku musasvikepo murikuzviona. Inini ndiripo kana panyaya yekuti svikiro rega ndiro richatipangidzira kana kuchitsanangurira nyaya iyi. Handioni chakaipa inini mukutsvaka kuti kana chiremba kana aripo aundana baba wangu wesa handine weni vanhu vanofungira chakaipa no other zvakafanana ende iwo ndofunga kuti vanofunga chindiwa zvakafanana. But ndiri kufunga kuti panyaya yekumajeneraliza kuti inini ndoda ichi asi ichi handii.
not understand something. All these people are coming together to assist you. But I'm not going to appreciate it. Kuti vanhu vese vana baba neeveryone vese vari kuuya kubatsira imi because imi ndiri mune mwana akaita sei akapara mhosva. Saka vanhu vese avo you should be happy kuti hama dzangu dziri willing kuita sei kundibatsira kuti tigadzise chinhu. But don't take advantage of this thing kuti musolve mapersonal issue. No, ndozvandikuramba izvo. Ndosaka ndati guys tikudhira ne1 issue. When I'm looking saying do the one issue, I'm not saying kuti apata issue. As long as chakanangana ne1 issue, that thing will be said. Because kana ili root cause analysis iri kuitwa. Iyi root cause analysis iri kuitwa nesvikiro. Aniti kuti chinhu chakatangira pacho chasvika papi? Apa ndipo chakatangira. Asi nyaya ita DNA ndichi iwana. Aniti solution iri kupiwa kuti panyaya ichi chandiri kuramba ndechekuti uyu auya andizvo svikiro rauya rapo ise ndekubvunza kuti tisimudzire ichi svikiro mutonga kuti gare gore rakati Mambo Stainless wakasomborasa madota paseri pekisheni yamai totiziwo svikiro zvairewei akamona zvinotaura hazvisinei nechi nenyaya yamafambira. Tiri nyaya yamafambira ndekuti mwana wakashaisha chi maoko. Tikuziva kuti kushaisha kwakaita mwana maoko tabvumirana mwana akashaisha chi maoko. Asi dotiziwo kuti kwakuri kushaisha kwekudhakwa here kwakuri kushaisha kwechi kana pano zvimwe zviri kuseri kwechi kwetekuteko. Muhamataura nyaya yadi yapera ndonyaya kuti saka ino yamuhepi kuti nyaya yaita sei ndopatasvika taakumirira anzani konfirmai mira yanyu panze mbijara mukonfirma yes sikonfirma mukomana utouya mira yanyu muri panze apa muhamatopinda hapana kuiswa mushonga hapana kubvira kuti namugara hapana bute hapana nyora hakuna kugara basi hande mira yanyu panze apa next